Mufaro kwamuri. Amen. Tinoda kutenda Mwari, Mwari Baba, vatisanganisa mukati mezuva ranhasi. Tinoda kutenda kumbiri inonzi Jesu yakatitumira chipo pamusoro pepasi panyika. Kuti Yesu tigozofa tichiverengwa, tichifa tichimuka kuita ngirozi. Tinotenda kuti Mwari vakandisvitsawo padare irori. Takatorwa kubva munyika. Tasvika paMasowe akatitambira akati inini ndiri muda wose. Saka mose ndinokutambirai. Handine mhaka nemabasa amakabata mari muzuro. Huipi hwanga huri mamuri. Asi mose ndiri kukutambirai muri zvamuri. Kurevera kuti mhaka dzamakapara musati manzwa ndichitaura. Ipapo ndopamakuchitangira kunamata. Zvamuchazopara izvozvi tichiinda mberi. Ndo zvamuchatongerwa. Achitaura akabva ati ini ndiri mupaose. Pakutumwa kwandakaitwa handina kutumwa pagodo kana shanje. Asi wose wandinenge ndanzi ndipe chandinonzi ndipe. Ndinomupa saizvozvo. Kurera kuti pabasa ranga rakatakurwa nembiri yemudzimu unoera. Vamwe vakaitwa vaimbiri ndonhaka dzavakagadzwa. Vamwe vakanzi iyemi muri vaprofita. Iyemi muri vadare. Imi muri varoti nevaratidzwi. Asi iri nhaka chete basa riripo riri kunzi rigone kuya kunovakwa rigosvika. Ndinotenda zvikuru kwazvo kumbiri yemudzimu unoera. Ndichisvika mukati menyika yeLeeds. Ndakasvikawo ndichitopetawo midhebhe. Ndichinogarawo kuseri kwakanga kugere vamwe. Asi ndainzwa pane akanga achiimba nekutaura mazwi aaitaura. Ndinorangarira rimwe remavhesi andakanzwa richiimbwa. Musi uyu ndakaona vakanga vakasunga choga mumusoro kana kuti dare. Kwandaimbonamata kwamugodhi nandisati ndazviona. Ndichiona wakapfeka nenjanji yaanga akapfeka. Ndikati izvi ndatanga kuzviona nhasi ndiri kudzidza. Kurevera kuti pose paunosvika pane vanonamata. Usamhanye kuda kunoshora. Pinda mazviri pausina kunzwisisa unekodzero yekuzoti kuseri kwazvo. Nhaye vana baba apa kana muchidai munozvifambisa sei. Ndicho chikoro chatakapiwa nembiri yemudzimu unoera. Ndasvika paMasowe ndichiona saizvozvo. Ndikanzwa vhesi richitsenurwa richinzi. Handina simba ndigere pamadzudzo. Ndigere padambudzo. Chindibatsirai baba. Handina simba ndigere pamadzudzo. Ndigere padambudzo. Chindibatsirai baba. Handina simba ndigere pamadzudzo. Ndigere padambudzo. Chindibatsirai baba. Ameni. Ndichinzwa kuimbwa ndikanzwa kuchinditora moyo kuchindibata-bata. Ndazogara paMasowe ndichinzwa zuva iroro. Ndokuona vachibva vaenda vakanopfugama pagwanza. Ndikabva ndaona vasimudza chanza. Ndikanzwa ariruya, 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 ameni. Ndakanzwa zvichinditora moyo zvikandibata-bata. Asi handina kuziva kuti chii chakanga chichiitika. Ndakazoti nerimwe zuva tichibva kumuteuro ndikabvunza baba mudare vandanga ndinavo vaibva kuDoncaster. Ndikati naye madzibaba ndine vhesi randinonzwa richida kuimba asi handizive kuti rinoimbwa papi. Zvikanzi madzibaba vhesi ramuri kubvunza nderipi. Ndikati ndakanzwa akanga akapfugama pagwanza akasimudza chanza achiti ariruya, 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 amen. Vanhu vachiteedzera mazwi ayaanga achiita. Baba vakatanga kuseka ndikabva ndataiwa musandiseke nendoda kudzidza. Zvikanzi aiwa uye munamato unenge uchitoitwa mugone kuti mungoimba musiri pamweya. Mufaro kwamuri. KuMasowe kwatakaunganidzwa tichinamata. Ndichinzwa vakanga varipo kumwaka iwoyo ndakanzwa vamwe vaakuimba. Deuteronomy, Deude, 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 Deuteronomy,
Amen. Vazhinji ndichitevera ndikabvandabvunza ndikati zviri kuimbwa nembiri yemudzimu unoera zvikanzi baba handei kumuteuro. Ndinorangarira mazuva iwayo pakanga pachikurukurwa nhau dzekuenda kuruombeko. Waitaura aitaura achiti ana baba anaamai kuda kana kusazvida nyika ino ichaguma. Kuda kana kusazvida wamunotaura muchiti Kristu iye ndakaparara ndikaenda kumusoro kudenga ndikamuona. Ndiye akandituma pamusoro pepasi panyika achiti enda unotaura uchiti baba vangu vakandituma. Kunaurwa dzakanga dziripo dzichiverengwa dzinosanganisira dare reJorodhani. Ndo dzakanga dzichiuya nekunokurukurwa naana baba vakanga vachitumwa mumagungano vachinzi ana baba ndine mutambo wandinawo. Ndiri kutaura nyaya yemvura. Ndikanzwa mbiri yemudzimu unoera ichiuya ichinotaura ana Enoki. Zvikanzi kana ichitaura ana Enoki ndiri kutaura vene vemvura. Kunyangwe naiye Mozisi zvaakatuma waienda achinovayambutsa nevemvura zvichireera ruombeko rwakanga ruchinzi rigare vana vaIsraeri vachienda rwendo rweKenania. Iye asati agona kuti afambe navo waitofanha kutanga aenda kunorangwa mazano akanga achidiwa nembiri yemudzimu unoera. Zvikanzi akaenda kumatenderano kwaakaenda achinoudzwa achinorayiridzwa zvakanga zvichidiwa. Mbiri yemudzimu unoera ichitaura ichiti kana ndichiti matenderano imi ndimi yamunodaidza muchiti Mediterranean Sea. Kureva kwembiri yemudzimu unoera. Saka chimwe chezvigaro zvakatumirwa chipo chevanhu kurudzire vanhu vatema. Ndinorangarira vakanga vachiuya mukati menyika yeLeeds. Ndakanzwa mumwe achiimba achiti chipo chenyu chauya vanhu vatema. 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 Amen. Saka kubasa ratigere vaiuya vachipupura dambudziko rakanga riripo nderekuti kana vachinge vari pangoni vaiuya nekunopupura zvazviri asi mweya wamwari watura matare. Ndinorangarira kune akasvika tinamatira paLittle London vanga vauya vaine uwandu hwavachiti hatida kunovaudza kuti zvavari kutaura handizvo asi mweya mutsvene wamwari wakadzika kubva kumusoro kudenga. Wakabva apinda pagwanza akatanga kupupura dare ratanga rakarindira. Zvikanzi vana baba nanaamai iyeni ndiri kutaura ndiri kuti mbiya yeJorodhani ndaiona igere mukati menyika ino. Saka ndine mutambo wandiri kuti handei tinosangana kumvura. Jorodhani ndariona rakadzika pane wauya akaribereka. Asi zvemasowe zvapera vadare vaakumutaurira zvikanzi mweya pamuri wapupura dare ratafambira pano. Iye wacho nyakupupuriswa nembiri yemudzimu unoera panyama yake zvikanzi. Mweya wataura zvawo asi mweya wakaramba. Zvaane mhikisano mukutaura kwake kuti mweya waari kutaura ndeupi. Mweya waari kuti wakaramba. Zvikanzi ana baba kana muchida kuenda aiwa munoenda zvenyu asi nyama yangu ina handiende nekuti mweya wakaramba. Kumwe vaenda ana baba vatumwa nembiri yemudzimu unoera. Vasvika ikoko pane kuimba kwavakanga vapiwa kwaisanganisira ana amai nababa. Amai nababa mave kudenga muchabvunzwa napiyo kuti maivepiko. Muchabvunzwa napiyo kuti maivepiko. Amen. Mamwe mavhesi akanga aripo mbiri yemudzimu unoera ndobva yavaudza nemhinduro dzavaifanha kuzonopana baba vari ikoko. Rimwe remavhesi rairava mhinduro raiti
Aninga singa dere, kai akada rure, kai akada muzava maniki tem. Aninga singa dere, kai akada rure, kai akada muzava maniki tem. Ameni. Ranga ribasa rabakanga wachituma naro. Asirashwa shika paneri mwe gungano. Mudare ndiaka baro wa nengoni. Aka baptanga kutoimba. Achipupura kubdare rakanga riripo. Saka kubasa irori tunona kuti nedzimweni dzinguva. Vanoriramba vanoriramba nekwenyama dzavo. Asi izvira baba rikanganwe charinenge rakatakura. Charinenge rakataura pamusoro pepasi panyika. Saka mutambo wakanga uchikokerwa mama gungano. Wakanga uchinzi mutambo wanoda ndiwe kunotamba kurenje. Wakanga uri wechireururo. Vana baba vakaramba kuuya. Asi mukati menyika yeLeeds. Nevakabva kumatunhu kunana South End on Sea. Doma gungano akanga aripo pamwaka iwoyo. Takatorwa ndokubva taenda kuRochdale. Tashika kuRochdale. Mbiri yemudzimumwe yakataura ichiti. Kuti tiende mumvura takakwanyana tunofanirwa kureurura. Ndinotenda kuna baba vanga vachitidzidzisa kumiko nemirayiro. Kuti basa ritakurike tinofanirwa kunge Yesu. Takazvireurura takazvirumura kumabasa akaipa. Zuva iri pakareururwa. Wese kubva kumutungamiri. Wakanga vachiuya nekunoreurura. Asi mbiri yemudzimuno yeraoni ine uchenjeri. Yakanongedza vakanongedza ndobva vabviswa pakati pedu. Zvikanzi baba imi, baba imi, baba imi, imama imi nemi nemi nemi. Nditeere kwandiri kuenda vazhinji sarai pano muchireurura. Akangatsananguriswa akabva asunduruka pakati pedu. Pakare uru. Vamwe vakambotanga vachireurura zvepamusoro. Ndinoreurura kubatikana. Ndinoreurura chino nechino. Tikazoona baba mudare asumuka. Zvanzwa naMwari handizvite mutsvene pamberi paMwari ndoda kureurura upombwe. Vanhu vakauya nekunokanuka ndokubva vacheuka. Vanga vamwe vakabva vatsikitsira. Asi zvavakaona kuti uyu atoreurura uyu atopona. Pakave nekureurura kukuru. Vamwe vakasimuka vakareurura. Zvikanzi ini ndinoda kureurura kuti zvandakabva mukati menyika iri-1 ndichiuya kuno ndindakatanga kuuya Madzibaba asara. Asi ndasvika mukati menyika ino ndakasweita upombwe. Mbiri yemudzimuno yakanga yadzidzisa ichiti chareurwa pamasowe achiende kudzimba. Zvareurwa pamasowe varipo vari kunzwa kuve zvapupu. Zvekureurura kuri kuita vari kuda kuti vagozogonyera pamberi paMwari. Waizongona ako kuti baba tinawe hedu pamasowe vanzwa mudzimai wavo achireurura asi hazvina kumira zvakanaka. Asi nekuda kwokuti mudzimuno wanga watova hana dzedu waiona vaizokwanisa kupedza muteuro varipo. Vakauya ana pressure manager vachitaura kuti London yaitiziva district ofisa mabhawa. Hapana kutanga tisingazive. Vakazvireurura zvose zvikanzi bvuu. Vachitotaura zvikanzi ndaive ini daidhu daidhinda. Kureva kuti ndairova. Ndikatora murume wako. Ukauya uchindibvunza ndaikurova. Ndakurova nembasira ndanharova nemurume wacho muchienda mese muchichema. Vakanga varipo vachizvireurura kumabasa. Vakanga vachiita. Asi hecho chishamiso chikuru ndakati ndanzwa vachireurura vachiti. Ndaive daidhu daidhinda. Ndakaona mupaosi achivapa achivagamuchidza chipo chembiri yemudzimu unoera. Waizoti wakuvanzwa vari pamasuwe vachitaura vachiti baba kana iye mamai ndichitaura ndisingatye kana kuti ndisingazeze. Mbiri yemudzimu unoera iri kutaura ichiti zvakati zvakati. Taimbove nevakanga vaine musikanzwa vachidenha mbiri yemudzimu unoera. Pana baba vakanga vakuudzwa tsananguro dzavo. Havana kuzvifarira. Ndokubva vatanga kuramba zvavakanga vachiprofita. Saka chikoro chikuru kune wose anenge achidzidzwa nembiri yemudzimu unoera.
Zimunera and Donotara Chazuro Chanas in the Chamangwan. Zimor Woods was an Ezuro. Zimor Woods was an ass. Counter Woods was just an Azumangwan. Sakawakatanga would end up with Arrow because of Vambirium Zimunera Zikisa Gejo. Tigazona Murum Kuraku Marumamuromo. Tigato depositors, which I would arrow Tenga Gunak. Saka Ibasa and Biriam Zimunera and Andrew Kureva. Asi zose zvichibva mumvura matakanzi tinoenda. Tikaimba chipo changu chinobva mugungwa. Saka zuva randikutaura tiri kuRochdale. Pakareururwa hapana chakasara. Nekuti mbiri yemudzimira yanga yataura ichiti. Ikako kaunoti akaka ndekangu. Ichi ndechangu chireururwe chaachibude. Chiburitse. Ukachiburitsa patinoenda kugungwa. Uchibuda uchabuda uri mutsva. Uchabuda wave ngirozi. Takazi yemura tikazi, tikapata zvitambira, musi uyu pakareururwa, munhu unona pesira akutsvagiridza, areurura zvese akushaya kuti zvimwe pane chandasiya, ndikazonzwa kuti ndoda kureurura kureurura, kureva kuti anga atsvaira zvese, nekuti mazuva iwayo ndopataiti, nezvimwe zvandakanganwa ndokumbira Mwari wandiregerere, unozviziva nehana yako, hana yako inokuudza kuti wakatadza apa nepapa. Saka usatsvagiridze kuti ndepamwe pandakanganwa zvose zvavakatadza zvinonzi nembiri yemudzimu unoera zvireurure. Vakazoti vadzoka vakanga vatorwa vaenda kuminamato. Kwavakasvika ikoko nyika yaita kunge inondengendeka. Variko vakanzwa mutsimba wemabhiza akanga achimhanya tikitikitikiti. Baba Musondosi vakanga varipo vachibva kurandanuka kwavari Musondosi wokutanga. Pavakada kuti vatize vakavhunduka. Kumako vakada kuti vatize vakarohwa nengoni vari kwekoko. Takatozodzidziswa vadzoka paminamato. Asi izwi rakasvika patiri zvikanzi. Vana vangu dai mafa musina kureurura zvamaita apa. Manga muchienda kupi? Kurevera kuti chireururo chananzwa chadzidziswa nababa vatidzidzisa pamikono mirairo. Chakakosha. Ndochi nweta kuti tive vatsvene. Ukaramba wakabatirira mhosva, uchinzi wakapara mhosva yeuchirambira nayo. Zvanambotaura kuti pana baba. Vakanga vakurambira mbiri yemudzimu unoera. Ndikasunzwa vese vengoni vakutaura. Pane vesi rakazoimbwa nembiri yemudzimu unoera. Mutiregerere kuimba kwembiri yemudzimu unoera. Ai wini wini giro. Ai wini wini giro. Ai wini wini giro. Ariruya. Ameni. Vose vakanga vachitaura ndakaona vachitora zororo. Vachitora kunyarara. Nekuti muridzi wazvose akanga asumuka. Uchidzidzisa ukati. Mukaona namai ava kunyange vachichema nekwemweya. Musaite zvekutora muchita dambe. Remekedzai chipo chembiri yemudzimu unwe. Ndinotenda baba wedu vaitidzidzisa masvondo apfuura. Vakati izokudzai chipo chembiri yemudzimu unoera. Wose anotuka mweya haregererwi. Ungazonamata zvemutoo upi. Asakataura achiti kana ndichinenda kutaura kuti denga haupindi. Hauri pinde zvechokwadi. Saka parwendo rwatiri kufamba vana baba nana amai. Ngatirangarirei vhesi ratakaimbirwa zvikanzi tenzi tiri varanda. Tichengete. Takatorwa kubva munyika. Mudzimu unoera wasaka wakataura uchiti kana ndichikuona iyemi muri vadzorwa kureva kuti pane kwatanga tiri kwatinokumbira kuti mudzimu unoera usati dzorere ikoko zviri nyore kudzokera unodzokera sei nemabasa zvaunoita zvaunotaura zvaunobata ndozvinogona kuti dzorera saka Yesu kupeka kwatakaita nguo chena chitsividzo chatakaita naMwari kuti kusvika mukuparara nguo chena ndichange ndakaipfeka kunyange baba vachitidzidzisa vanoti parwendo rwavo vakasvika kumba vanzwa mweya wavo uchibuda vakakumbira nguo yavo yekunamatisa vakanamata chimwari mazita henyu kuti zuva iri sekukumbira kwandakaita rasvika ndakapfeka nguo chena ndichikunamatai saka vana baba nana amai tine rwendo rwakadudzwa zvikanzi rwendo rwesoda rwendo rwechikona nyika iroro rwatanga tichidzidziswa. Ndinorangarira muroti
tinonamata nezvara nhasi madzimai Mharidzo madzimai Rudo vekwa Madzibaba Step Lodges. Tiri kurenje vakataura takaungana zvikanzi. Ini ndarota ndakaona takatarisa kumabhazuva ndaona paine tsoka dzakadhinda dziriko kumberi kwousuwo hwevanhu. Ndaona tsoka dzirikufamba dzichikwidza dzichienda kumabude zuva. Akanga aripo akabva aimba achiti tsoka ndaiona kwayakabva tsoka ndaiona kwayakabva tsoka ndaiona kwayakabva ameni. Zuva iri ndinorangarira takanga takagara pamuchinjiko wechipiri wakaonekwa mukati menyika ino. Wechipiri iwoyo pavakaenda kunoratidzwa vakanzi ndiperekedzei pane kwananzi ndisvike. Vakatenderera vakatora maawa nemaawa kuti vasvike pakanga pachidiwa. Vana mai vakanga varipo magemenza vakadzoka anga asviba kuti ndo. Vachifamba vachiteera mbiri yemudzimunwe. Vakashingirira vakasvika. Haitsananguriswa akazitaura akati. Ndakati ndasvika ndokubva ndanzi chauka murume unditaurira kuti uri kuonei. Hanzi pandakanochauka ndobva ndatarisa pandananzi nditarise. Iye ndakaona paine muchinjikwa wangu wakatovakirwa nekirawa. Muchinjikwa uyu ndowakabva wataura ukanzi gadhineji. Zvikanzi kana ndotaura gadhineji ndiri kurevei. Ndo muchinjikwa werwendo uchakutakurai parwendo. Zvikanzi ndaona varume vaisanganisira anaindikutasa ana guvhinero vakauya vachivaka. Vachivaka pamuchinjikwa iwoyu. Vandakanzwa vachiimba vachiti kune hondo iri kuuya. Iyo hondo yatakatarisana nayo nhasi. Iyoyo hondo iripo inoda kutidzivisa kuti titadze kunamata. Inoda kudzivisa zvakasikwa naMwari. Vachenjeri venyika ino vanoda kutadzisa ukuru hwaMwari kuti huonekwe pamusoro pepasi panyika. Ndizvo saka zuva ranhasi vanotaura vachiti iwe murume unogona kuroora murume zvoshamisa Bhaibheri ravakabata rinozviramba. Dora vanenda vachichatisa murume nemurume iwe Fred ndakuda kana newe George ndakuda. Vakazvitora kupi? Mbiri yemudzimunwe iri kuzviramba. Kana iwe musikana nemusikana vari kunzi madzimai mudzimai havaroorani. Ndinorangarira mbiri yemudzimunwe era ichitipa kuimba. Hanzi kuchema kweEmanuero. Madzibaba nemadzibaba oroorana. Madzimai nemadzimai oroorana iyi. Tichinzi Yesu tisazotamba nairo rizwi. Venyika ino vanozvita vachenjeri vaakuzvita ana Mwari. Saka mudzimunwera wakataura uchiti nhauya vari kutaura ndichavakona. Kana vachitaura kuti mudzibaba anogona kuroora mudzibaba ndoda kuti nerimwe zuva baba ateere vagondiratidza kakuti ndizvozvo. Kureva kwembiri yemudzimunwera kunyangwe ichiimba ichiti ngairambe nyika chazvoona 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 ngairambe nyika muchazvoona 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 ngairambe nyika muchazvoona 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 ameni. Kurevera kuti ndataura yemudzimunwera ungasadhara neukamira kunyange kukwira pamusoro pegomo uchirambana nekutsanangura kunenge kwaitwa nezwi rababa asi zvichauya nekunozadziswa chete mufaro kwamuri. Saka ndinotenda kubasa rembiri yemudzimunwera nekuti patakazoenda pamutero tikaita misi mitatu kunyange mbiri yemudzimunwera yava ichiti Mozisi pamvura wakaitsemura vachitaura kuyambuka kuvana vaIsraeri vachienda Kenania. Takaita mazuva matatu tiriko kuRochdale. Kwakanaya mvura. Kwakatonhora. Ndinorangana mudzimwira wangu vati ndikuda kuti muite choto vana baba. Asi mitemo yenyika inoyi vakabva varamba zvikanzi. Shiri dzinenge dzichiberekana. Saka mukazobatidza moto zvinogona kupisa sango. Kana mukazopisa sango zvinobva zvauraya wildlife. Mudzimu unoera wakataiwa varume ini ndine zano. Saka tsvagai zvikuni ndobva zvaverengwa zvaidiwa zvikanzi gadzikai apa moita mucherechedzo wechoto chiri kubvira. Ini rangu basa kana ndaita saizvozvi zvatomisikidzwa nekumusoro kudenga zviriko. Saka ndinotenda kubasa guru rembiri yemudzimunwera ari kutaura ari pamberi pose vanhu achitaura achiti vana baba nana amai vari kumusoro kudenga vanondiona. Iyemi muri pamusoro pepasi panyika munenge muchindiona. Kana ndotaura nguva yakwana yekuti nditaure kunyangwe nekudenga hakuna anenge achitaura vose vanotora zororo. Kana ndichinge ndapedza vozoita izvozvo
takamboita vakamakanga vakuziva vaiti baba vachitaura yanga ari busy kuchema nemweya kukazoya akataura akati varume ini ndini piriamende yekudenga kana ndichinge ndazarura hakuna ane simba rekuzarura kana ndazarura hakuna ane simba rekuzarura saka ndiri kuti ndiana anotaura kana ini ndichitaura kubva musi iwoyo chakave chidzidzo vaiti kana baba vari kutaura iwo vachingochema nemweya kubva musi iwoyo takabva tadzidza kuti saka wo ndo piriamende yekudenga wese anodzika panyika kuzotaura anopiwa signature yatinoti signature panyika anopiwa namambo yakope nekuti ndiye mutauri wekudenga saka akauya achinobvunza kuti iwe uri kutaura signature yacho waitora kunaye kunyangwe mukristu achidzika panyika womu ndiye akazvimbisikidza nababa kuti iwewe ndiwe mutauri wekudenga ari kudzika unotomupa signature kunyangwe naye kristu anenge achipiwa signature naiye mambo yakope mufaro kwamuri ndinotenda mbiri yemudzimu unoera inotitaurira zvakavanzika nezvakadzika kunyange pachitaurwa nhau yematenga ndakanzwa mbiri yemudzimu unoera ichitaura takamboverenga vamwe tikati matatu mudzimu unoera ndobva wauya uine darira wakanga uinaro ndokubva taverenga tikasvika pamanomwe nezuro uno takadzidziswa kuti ariko anotosvika 12 faro kwamuri saka ndinotenda mbiri yemudzimu unoera inouya ichinovandudza ichivaka nekuti zvine zera kana uchiri zera riri pasi kufanana nemucheche haapiwe zvakaomarara unopiwa mukaka unopiwa bota kuzosvika wamera mazino ozopiwawo zvekutsenga zvimwe chete nesu tichisvika tiri vacheche tinombopangwa mukaka wembiri yemudzimu unoera tichienda tichikura nezera redu saka ndinotenda kuna baba wedu vakatumwa saka zvavaitaura vachiti muri pasi panyika muri kundoona nevari kumusoro kudenga vanenge vachindiona kristu akanditaurira kuti chako chigaro icho hapana anochigara kufa uchinamata kufa usinganamate chiripo chigaro chavakaratidzwa cheivory ukandiramba panyika nekumusoro kudenga kuna baba ndichakuramba vapostori munokanganwa kuti ipapo pamunopinda napo kumusoro kudenga ndo pandinenge ndiri ndokubva paimbwa zvichinzi mujandiwana ndakamirira kamuchandiwana ndakamirira kamuchandiwana ndakamirira kamuchandiwana ndakamirira kamuchandiwana ndakamirira kamuchandiwana ndakamirira ameni ndinotenda vapupuri vakaparara vachiti vakanochingamidzana navo baba kumusoro kudenga nhauyi kana ichitaurwa inenge dambe asi dambudziko ratinaro vari panyika tinoda kuita zvemasvomo zvokunzi 1+1=2 zvonzi proved zvembiri yemudzimu unoera pfugama ubvunze kuna mwari baba saka pose pavaitaura ndinonzwa vachiti zvandinokuudzai musangoti hong hong kana maenda mudzimba dzenyu endai munopfugama mukumbire kuna mwari muzobvunza kuti iye murume anga achitaura ndiani zvaataura ndizvo here nemwaka wakazoti vamwe vabvunza zvikanza kristu vamunotaura toda kumuona zvikanzi vanoda kumuona pfugamai pakavakwa munamata ndinorangarira vamwe madzimai vakazodzoka vachiti tanzi wangu handichada kumuona zvekare vamuona agere mupamavo nevamwe vakambotaura vachinzi pandinofamba pose pane murume anoteera zvikanzi toda kumuona ndobva paitwa muteuro zvikanzi kana akumutsai kumunamato musazoramba kumuka vakabva vanzwa mutsindo wemunhu akabva asvokogodza mukaitende pamuteuro avakanza vakavhunduka vakati goni ndakiya vakanganwa zvavakumbira kumasowe masikati vakati goni ndapiya ndakiya asi ndapindirwa kani mukati memba ino ndokubva adzika chavakagona kuita kungowedzera kupfinyirira gumbezera vanga vakapfuga vakanganwa kuti vanga vakumbira vachiti vada kumuona saka unauri wadzimbiri yemudzimu unoera hazvisizve kuda kutsvaka kuti ndione nekuti mumwe akabvunzwa kuruwani kwaagere pamasowe zvikanzi iwewe chii chaunoda zvikanzi mwari wangu inini kana ndichinge ndaparara ndoda kuti kana ndikafa ndigomuka vanhu vese vagozviona kwokuseri kwazvo kunge vamuka vanhu vese vazvionawozodii chokwadi akafa akabva amutswa nembiri yemudzimu unoera amutswa nembiri yemudzimu unoera bva afachirohwa nemotikari saka chaunenge wakumbira ndechipi kumbira kazvakanaka tiri kunamatirei tigere pamusoro pasi panyika nyama nemweya zvichaparadzana
Uruva ifuchaenda inyamachaenda kuruva ivhukuvhukwa rinovakwa rakabva asi mweya souya akataurwa mweya uyu gere mune munhu wekuti mweya uyu ukabuda inyama iyi yangosara kuenda muuruva pane kwainoda kuti iende kunorongedzwa saka pane zvatinenge tichikumbira kana zvatinoshuvira vana baba nanaamai tizive zvatiri kuzvikumbirira nepatiroda kuti tigosvika mazuva ekutanga zvainzi panoda kuona here zviso padombo taimhanya veduwe asi takazodzidza kuti zvatiri kuratidzwa izvi ndo uchapupu hwebasa iri kuti mangwana kana tichinge nguva yekutongwa yasvika tichazvibvunzwa kuti izvi hamuna kuratidzwa here izvi zuva makaroona richitenderedzwa zuva rikatamba hamuna kuona here baba Johane vachibhururuka hongu takazviona mukazodii nekuti vakataura vachiti vose akanzwa ndichitaura kufa uchisinganamate uchazvitongerwa kufa uchinamata kusanamata uchazvitongerwa saka zvatakanzwa rwendo rwuripo nyika iri kunzi iuye itaurirwe kuseri kwebasa iri hakuna chimwe chiriko basa redu rakabharadudzwa zvikanzi meshba meshba zvichifananidzwa nemhandara zvichireva purity chishanu chekutanga ndinotenda mbiri yemudzimu unoera svondo rapfuura paseri uchiimba ukati baba Johane naemanuero chazosvika pamavambo pamavambo ehosana pane pazvakatangira saka tichiunganidzwa tainzi chishanu chitsva toda kuti tidzorerwe pamavambe saka ndainzwa kuimba kwembiri yemudzimu unoera kuti tazosvika saka zvatazosvika zviri kurevei magungano aripo vanopfeka ngotsvuku variko vanosi vadzidzi variko vedare variko vekwamaichaza variko vekumugovera variko tose tiri vana vemunhu mumwe chete saka uyo ari kupokera zuva ranhasi ari kutaura achiti ndakatumwa nababa kuti mose mudzoke pamavambe pazvakatangira pachishanu asi nekuda kwekuti ndaane makore nemakore ndichimira pamberi pouso hwevanhu vanhu vachiziva ini nehana yangu ndendaakuti zvino kana tichinge ndazoenda kumuchinjiko kuvana vese vakaberekwa vangu vakatororwa vakaita misha yavo kana vazoenda uku saka ini ndichazokudzwawo nani huya usazvibvunze mubvunzo huya chauri kunamatira hakusi kukudzwa chauri kunamatira kuti nyama nemweya kana zvichinge zvaparara kugwana nhaka waziva sei iwewo kana wauya ndiwo uchanzi mupi wepasika pamwe kana wauya ndiwo uchabva wanzipinda nevanhu mumvura imba yababa ine basa rakawanda pekutanga taimborwira zvipo izvi taishamisika kuti ko munhu atendeuka kana tasvika nhasi pamasowe kungoimbwa vhesi auya machinda edenga taiona akuchema nengoni tika patacheuka tikati kweisusu ndatombotsinzinya kana ziso rimwe chete kana saundi kana kumbofunga kuti ndingataura nendimi kana kuchema nemweya hazisiri izvozvo takavinga kumasowe taimboedza kuzotsinzinya kunosadharara asi mwari paainge anongedza ndipo chipo pachauya chouya nekunotaura saka ndinotenda kubasa rose nyika iri kunzi idzoreredzwe ibve kuhipi iuye kuna baba izive kuti mukristu ari kufamba pamusoro pepasi panyika varipo vari kutaura vachiti takamirira the second coming vachaonekwa achiuya mumakore akatouya nekuti kunyange magwara vanoverenga anotaura achiti achatanga auya achagara muvanhu akazvivanza vanhu vachatadza kumuziva asi chikomborero chikuru kuti yesu zuva ranhasi tikuteera muchinjikwa wakazviratidza kwatiri ndinorangarira tiri kusouthend on sea paanga pashaya madzimai nexenzia taenda kumuteuro tichionekana navo pane murume akasvika anga akatakura magwaro asi kaa ataura magwaro zvikanzi hatotaura nhau yamwari ndatateerera ndokubva ndatora gwaro rimwe chete ndokubva ndasvika zvikanzi anga achiti chii kata anga achitaura zveukuru hwamwari abva andipa bhuku iri bhuku iri rakabatwa ndokubva rangovhurwa mapeji achimhanya ndobva raereswa ranga ratoverengwa rese bhuku iroro ndakavhunduka nekuita kwembiri yemudzimu unoera isu toda maawa nemaawa kuti tiverenge gwaro asi mapeji akangovhurwa kudaiwo anga atoverengwa zvese zvikanzi imi madii kumutaurira kuti imi muri kuita wekuverenga mubhuku isi tiri kufamba naye
rinenge dambe ana baba kana zvichinge zvichitaurwa izvi. Saka basa ratinaro tifanirwa kuti Yesu tive nekutenda mariri nekuti ukasatenda kana kuti nyika uitaurire unenge wakutezwa kuti ndofunga zvinenge zvakazoti kova sekufamba kwerwaivhi kuti pamwe runoita seruda kutsika kana kuti rumbozeza kana kuti sedatya rinomboti kana rafunga roti kwako rombomira rofunga kuti ndichaenda here kana kuti kwete. Saka tiri kunzi ngatimiri zomirai pachokwadi ngatizomirai nawo muchinjiko ngatifambe takautembedzana tichitaura ukuru hwairori izwi. Tichafamba pasi rose tichitaura ukuru hwemweya. Tichafamba pasi rose tichitaura ukuru hwemweya. Tichafamba pasi rose tichitaura ukuru hwemweya. Ameni. Kuimba kwembiri yemudzimu unoera kwatakabatiswa kureva kuti takaita chitsidzo chekuti mazwi ari kutaurwa tichafamba tichakusha tichakandidzira pasi rose. Ndinorangarira pachivakwa muteuro zvikanzi vanobvuma kutuma neizwi ndipfugamirei ndobva tandipitipiti ndokubva tamhanya ndokupfugama takawanda. Tikanzwa mbiri yemudzimu unoera yakuimba nditume nditume kuAfurika nditume nditume kuAfurika nditume nditume kuAfurika nditume nditume kuAfurika. Ameni. Takabva tacheukana tikati kondaakunzi nditume kuAfurika inini ndakauya mashifti muno ndaachida kuita chino nechino. Zvinoda kurovedzera hana vana Peter ainzi sumuka pano enda kwakati hauna mbuva yauri kutakura hauna nguo dzauri kutakura dzekunochinja manyatira ako awakapfeka tsvimbo yako nezvawakashonga izvozvo ndokufamba kwauri kuita ndichanosangana newe kumberi. Kurevera kuti kana toita kubasa rembiri yemudzimu unoera usarangarire zvedumbu nekuti Mwari ndiMwari anonaisa mvura ndiye anomeresa mbesa dzose ndiye anoraramisa shiri nemhuka dzesango. Kurevera kuti kana wanzi uri kuenda kubasa rembiri yemudzimu unoera usatange kucheuka nzara kuti kozvino ndichanodyei kumberi. Saka ndinotenda kubasa irori ratakada ratiri kutevera mukati mezuva ranhasi. Johani. Kuimba kwembiri yemudzimu unoera takagara kumbiri yeminamato saiye akatanga kutumwa uri mukuri yenzira tinenge tichimuverenga padare nekuti baba vachitaura vanoti zvandakakwira kumusoro kudenga baba asipenzi mutumbi wavo vakaona vose vakaita basa ana baba amudyiwa ana baba asandrozi nevose ana Peter nana Pauro vose vakatumwa kune iri basa zvikanzi ndakavaona vagere kumusoro kudenga variko. Varipo vanotongera pazuva ranhasi vanenge vachitaura vachiti auya akazofara sika auya akazodii. Mbiri yemudzimu unoera yakataura ichiti musazviite vatongi mugere pamusoro pasi panyika nekuti mutongi ndemumwe chete agere kumusoro kudenga. Unoswera uchitonga neakaregererwa kare wachiziva sei iwo wacho uri kudaro wakarurama here wakayera here ukapa zuva ranhasi kudenga unopinda here. Mufaro kwamunhu. Ndiyo mbiri yemudzimu unoera yataura ichiti vana baba ini ndiri mutauri wekudenga ndiri kuda ana baba wenyu ndikuda vafundisi ndikuda vaparidzi ndikuda vadhikoni ndigare navo pasi ndikurukure iyeni zvikanzi ndosida kuti ndivabvunze kuti sei rukova parunoenda kunodira mugungwa pane paunoti pakati apa parunenge rwakuinda ukachera iri uku kubva kugungwa uku inovava ukachera yeuku uku haivavi asi iye pakati apa pane zvairi ndoda kuti vazouya vachinditaurira.
Saka ibasa iri kana taritakura rine kutukwa rine kushorwa. Saiye mwanakomana wemunhu vakamusvipira mate vakamurova. Sondo rapera takadziswa maronda mashanu. Asi maronda mashanu maronda aiva akanga achiraudzira nekuti vakamurova vakamupfekedza korona yeminzwa. Chavasina kuziva ndechekuti hata iyo yavakasunga vachita korona yeminzwa nemiranzi iripo yakanga ichiratidza zuva miranzi sezuva zvichiratidza umambo vaifunga kuti zvapera asi ndopa zvakabva zvatotinyatsotangira ipapo vachimugadzika korona iyoyo mumusoro make vamutora mwanakomana wemunhu vachimutambudza asi zvanga zvakaprofitwa kunyange vachitora vachienda kunomurovera. Vana Pita vakambenge vaudzwa vachinzi mwanakomana wemunhu achatorwa achatambudzwa akasumuka akati Mwari wangu azviite kuti vakutorei vakutambudzei imi renyu guapa ini rangu guapa. Asi mbiri yemudzimu rakazvipa kutaura ichiti vesatani bva pandiri kwete kuti Pita akanga aita satani asi kuseri kwekutaura kwake waitaura panyama chete anga asi kutaura kumbiri yeminamati ndizvo kunyange akacheka nzeve yemuto akanzi zvangu kwete achitora nzeve achidzorera zvikanzi uchirarama nebakatwa uchafanira robakatwa. Kureva kwembiri yemudzimu unoera asi nemuto iyeye takaudzwa nembiri yemudzimu unoera akazo kuti aona nzeve yadzorerwa ropa raivepo asi chironda pakanga pasina asi nzeve yakagwishirwa zvechokwadi ikadimburwa ikabva. Pane muti wanga aripo wakazi ngaabatirira akuti ye muti wakandiona yendichamutevera ye muti wakandiona ndichamutevera ye muti wakandiona nandichamutevera. Ameni ndiye akabva adudzwa zvikanzi ndikutaura taftari akanga ari muto asi zvose zvakakanda pasi akasiya akatozoita muprofiti wakaona zvaakanga aratidzwa chinangana chakaitika paari wakaenda akutaura ukuru hwamwari vanhu vakamboshamisika vakati kwaasanga ari muto here akufamba achitaura ukuru hwamwari asi akaenda akatakura basa rikaverengwa. Kwazuva ranhasi ndakauya ndine ngozi yainetsa mukati memusha ndikayambutswa kundatadzawo nei kumutevera. Mumusha medu hapana airorwa taingoti tikangororwa tose taibva tadzorwa mumusha musha wotozana zvisikuru pasina arorwa. Asi pandakasangana nemuchinjiko ndakayambutswa iye zvino ndaamumba ndaane mudzibaba. Chii chinokutadzisa amai kuti mutevere kana ndimi baba? Maitadza kumisikidza imba yenyu mudzimu unoera ukakuvakirai mane musha chinotadzisa kuti timutevere chii? Nyika iyi tiri kunzi tiiparidzire mabasa atakaona anotendeutsa nyika. Ndinotenda kuvapupuri vakanga vachitaura vachiti ndinongoona paYouTube ndaona paYouTube ndinonzwa ndichitotendeuka mwoyo wangu ndinonzwa ndichitoswededzwa pedyo naMwari. Ko isu tigere nechipo zuva ranhasi regai takazembironzi chikomo chiremera chevari kure vari pedyo vanotamba nacho irizwira ana baba ngatizoribatisisai ngatizochengera kubasa zvinenge zvataurwa nembiri yemudzimu unoera ngatiteedzerei ngatiuyai nekunozadzisa chose chataurwa zvose tsananguro chiprofiti chakaitwa zvose zviri kuitika tiri kuzviona ichi chakataurwa ichi totika chakaitika chokwadi chakaitika chakaitika kana vauya tovaparidzira. Ndinorangarira takaimbirwa usana negore kurenjo kurochidheu handizvikanganwi chinanana chandakaona chandandisinambofungira kuti ndingaone mukati meupenyu hwangu saka basa iri ndinoritenda. Saka wana baba nana mai neuwandu hwedu ngatiutakurei takautembedzana muchinjiko takautembedzana muchinjiko takautembedzana muchinjiko
takautembedzana mochenjeko takautembedzana mochenjeko takautembedzana muchinjiko takautembedzana mochenjeko takautembedzana mochenjeko takautembedzana muchinjiko amenin saka basa riripo zvakataurwa nembiri yemudzimu unoera Yesu ndisi tichafamba tichitaurira nyika baba wedu akauya ari kutaura achiti izochengetai chirikadzi nenherera chirikadzi nenherera dzinoda kuti dzichengetwe baba havangazoburuki kubva kumusoro kudenga vouya nekunodzichengeta kudzaa baba naamai kurairidzwa kwatakaitwa kunyangwe gumire mutemo richidzokororwa ivana mwari mumwe chete usanamate zvifananidzo usataure zita ramwari zvenhando kudza baba naamai mazuva awedzero uchengete zuva resabata revedzene usaba usauraya usapomba usapupura kwako zvenhema uye usachiva mitemo yatanga tichitopiwa kunyange nemitatu yakasunganidza ndanzwa ichiverengwa nababa vachiverengera zvose izvo tinonzi tichifamba munyika tiende kunozvitaura titaure tisingatye ndo basa ratakapiwa ndakanzwa sondorapfuura zvichinzi Famba muchindiga ndidzira basi rose famba muchindiga ndidzira basi rose rose famba muchindiga ndidzira basi rose famba muchindiga ndidzira basi rose rose famba muchindiga ndidzira basi rose famba muchindiga ndidzira basi rose rose yemeni ndinotenda nekuimba kwakanaka kwatakaimbirwa nembiri yemudzimu unoera kufamba tichitaura kubasa irori zvakanzi kana wapfeka goche nawateera chinamato ichi rwendo urwu nderweropa vakatumwa baba vauya vamwe havana kuzvifarira nekuti upenyu hwese vanga vakarindira kuchiita shift yekurindira kuti ndoda kuti ndigotumwa inini vachifunga kuti pamwe werudzi rwavo rwavanoda iye kana kuti kwavaifungira ndiye achatuma bvavazonzwa akanga ari muchechi asina kumbonamata abvira anamata kuchishanu ndiye akazotumwa vachikuya mabhodhoro vachiuya nesainaidi kuuya kuzobaya mutumbi saka rwendo urwu nderweropa nyangwe kristu akavataurira achiti chandinoda pakati penyu rudo izodananai sekukudai kwandakakuitai sekukutambirai kwandakaita titambiranai saizvozvo nevachauya asi chandinoda kuti muzive ndechekuti hakuna muranda unokurira tenzi wake pandinosvika ndichitukwa nemi muchatukwa pandinosvika ndichipiwa chigaro chekugara nemi muchagara neni ipapo asi hakuna anokurira tenzi wake saka kurevera kuti nyika zvaichanditambudza nemi muchatambudzwa vamwe vakabayiwa nemapfumo vakabayiwa nemuseve vakagurwa musoro kweisusu tasiya neichiina ivo sei vakazoverengwa vagumi nevaviri isi tiri vangani zuva ranhasi tikaenda pane mauto tichitaura kuti mwari ariko tendeukai ibvai pamabasa akaipa vakaburitsa kuti tichagona kuramba tichitaure kana kuti vanhati aiwa ndakangonzwa zvirimo mutsananguro izvi hanzi ndanzwa vamwe venyu vakuzotaura vachiti kwataingoenda iko kuyago kuna baba asi isusu taingonzi kana muda kushandirwa ingopfeka yanga iri uniform watengesa izwi kana tiri parwendera hapana zvokuti ndiri pawaya kana kuti pafence kana uri kuruboshwe uri kuruboshwe kana uri kurudyi uri kurudyi kana uri kuteera muchinjiko uri kuteera kana usiri kuteera hausi saka usingatevera uzopa wakaverengwa kune vari kuteera saka ngatizomirai takarovedzera mukati mematundu medu kubasa iri tiritevere rigosvika pane mwaka pana baba vaiti vemumagungano vaituka baba wedu baba ava vaiwanikwa vakagara navo vachinwatinavo ndikazonzwa baba vanga vari kumutungamira vakabva vabvunza vakati inini ndine mubvunzo mumwe chete tikati maita mubvunzo wei nai madzibaba zvikanzi saka uyu paanonzwa baba wedu achitukwa iye anenge achiti kudii tikati hatitoziviwo nekuti tinatoone mubvunzo iwoyo
nekuti pauchadairira uti kuverengwa imomo. Saka vana baba ngatizorovedzerai tisatya kutukwa. Tukwa zvako shorwe ramba uchinamata. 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 Ameni zvikabva zvanzi muyoriwa muyoriwa gara padare muyoriwa muyoriwa gara padare ameni. Saka tiri hwai vana baba, saka kwatiri kuenda kuzvindo zvarizere ropa, kana watosvika zvakatonaka kuti nyika ikakutyisidzira ikati une chokwadi rezvakutaura kuti Kristu ari parikufamba panyika kuti hongu ndo zvandataura usingatye. Kana vachikudimbura musoro, zvakanakisa kwazvo kuti udimburwe musoro uchitaura zvaKristu pane kuzoita mavara waona bakatwa. Nyangwe bakatwa rikauya vakataura kuti tinokudimbura musoro, ndataura ndati Kristu akadzoka agere muvanhu ari kutaura achizotendeukirai kuna Mwari izonamatai. Saka tine basa vana baba, tine basa vana amai. Nzendo dzinodiwa kuti dzifambwe dzinoda tose isusu taita muonera pamwe chete. Mudzimunera kana uchinge wataura zvinodiwa zvacho sevapostori kana vatungamiriri vataura, ngatiitei saizvozvo toita chimwe chete. Israeri, Ijipita, Australia, kumaamerikano, kune chikomo cheMexico, kune minamato. Kumatsime kwayagope akataurwa kuzvanzi Nablus kana kuti Naush, kune minamato rida kuti uende kunosimwa ikoko. Pane chiripo chiri kudiwa nembiri yamudzimu uno here? Yesu takaunganidzwa, ndisu tinogona kuti zvizadziswe. Zvematare enyika yedu yerwaniko zviripo zvakamirira. Vana baba tine basa, tine rwendo vana amai ruda kuti rigone kuuya nekunozadziswa. Mumwe nemumwe kuzvibvunza muhana, chandakaitawo chii parwendo? Ndinouya ndichichema, Ishe Kesari anetsa zvazoti, Ishe varida kundidzinga. Ndobva ndaitirwa munamato, nyaya yako yonzi yakandwa. Kweni ndiri kuvaitirei? Mubvunzo unowanzobvunzwa. Kana ndakuyambutsa, Mwari uchazovaitirei? Ishe ndichazofanitira namato. Mudzidzisi akadzidzisa achiti dai muri vamwe makachenjera mukadai maita, Mwari ndinozoona zvekuita. Wogumbira ipapo, nekuti chanyorwa pasi nekumusoro kudenga chinenge chanyorwa. Wavimbisa kuti tapa uchindinamato, iwo wabva wavakirwa munamato. Zvinhu zvako zvaakuendeka, waakuenda kubhawa, waakutotuka nezwi rakakuyambudza. Varipo vakauya pamhuri yese ichida kudzorerwa kurwaniko. Mazuva iwayo ndinorangara mbiri yemudzimu raichidzidzisa DNA. Zvikanzi DNA yakabva kuna Noa, chichimirwa Benikiro dhaNoa, haichikimindiro Benikiro dhaNoa. Vakauya zvikanzi kukoti kwamuri kuenda ndoda kuti pane anga achifanirwa kuuya. Uyu da akauya uyo anokomeserai, pane mudhara wandoda kuti auya anopfeka magirazi. Iye anopfeka magirazi akauya, chandoda kuti chiitike imomo. Ndoda kuti iyeye jaja agorara, ndanga ndiri musondosi. Zvikanzi baba mhanyai, torai nhombo. Ndikamhanya. Zvikanzi vapei ingani? Ndikati matitore nhatu. Zvikanzi vapei? Zvikanzi vanoshandisa zvakadai zvakadai. Zvikanzi dzokorora. Zvikataura ndikadzokorora. Vakapiwa munamato vakaenda mufaro kwamuri. Asi vakazoti vayambuka ndobva vazotanga, ndikwanise kudzokorora mazwi avaitaura, asi hapana chakanaka chavanga vachataura nezvemuchinjikwa wanga auya nekunovayambudza. Manesi vakanga vachiuya kunotorerwa mapini vakamhanya kumbiri yemudzimu uno here? Vakanunurwa, vamwe vacho vakatanga kutuka. Ari paibva kuManchester uku wachengeta chembere ndokubva aforja signature 3000 account yechembere wapo atora waenda zvake mwana womunhu. Nyaya yabva yazoputika
Zvikanzi wakaba iwe. Signature ndi wakanga uripo. Ndiwo musi walei nekubhadharwa kwayakaitwa. Akauya ari chizirira chibva ku Manchester. Yeshe vanoda kundizvarira. Nebasa rakutopera vanhu vandidzorera ku Zimbabwe. Zvikanzi taura chokwadi. Zvikanzi isha chokwadi ndini ndakafojera. Ndakatora 3000 ndakatora. Zvikanzi ndakuyambutsa nekuda kwekuti wataura chokwadi. Zvawataura chokwadi chirega kuzozvipambidza. Wazvinzwa. Zvikanzi hongu ishe ndazvinzwa. Ndobva aitirwa munamata. Paakaenda kunawo ndobva yaraswa. Nauya raswa. Watanga kupembera zvekare. Zvikanzi ndakagara ndichizviziva kuti ichabuda dhii. Taive naamai vaibva ikokoko. Vakanga vasati vabatwa pamusoro kwemupostori. Vakauya vachichema. Zvikanzi ishe. Tirisei muone zvavanoita kana muchindima vayambudza. Izvo zvaari kufamba achitaura hanze ndakagara ndazviziva. Ishe makamuyambudza tanga tiripo. Aienda kujeri nekutodzorerwa kuruwaniko. Zvikanzi mukamuona mumutaurire kuti. Akaramba achitaura zvaari kutaura. Ndichamudzosera paakanga ari. Mufaro kwamuri. Mbiri yemudzimu uri anenge akuvanza. Saka kukuvanza kuyawo. Chidzikatiro chawapiwa chejira jena. Chinogona kungobviswa wosara futi wapa mhene. Saka ana baba nanamai tine basa guru. Zvatinodzidziswa kumasowe muya zvaunotaura baba wedu zvaunotidzidzisa. Ngatifambei nazvo. Ngativei nematundundu akareruka tisaremerwa. Ukaona chakuremera. Wanokutaurira vatungamiri varipo vana baba vadare ana mai vasadare vadhamasiko varipo handei tinotaura navo kunaurwa dzose dzinenge dzatiremera zvatinotaura ngatitaurei mazwi akanaka nekuti tine mwaka watakaona vamwe vanga kuti vanhu kuungana muroi chakazoti muroi akadzidzisa akasara achiti tauya kuzotaura mazwi akanaka nekuti hakuna musha usina varoi. Hakuna musha usina one kwenyoka. Kwese ziriko. Asitaya kutara izvira mwari. Ndoo kureva kwembiri yemudzimune. Saka dai mbiri yemudzimune yati chengeta. Dai mbiri yemudzimune yati komborera. Yati chengeta sekuti chengeta kwa tiri kuita. Nesu yesu tazobvuma kuchengeteka. Ndizorangarira baba vakabva ku Manchester. Nerimwe zuva angu akabati. Kare pasi. Vazogara pakabhasikoro. Vakati kuitwa hoita basa kupane chandishamisa kugara kwaita apostori ndashamisika nekuti ndatarisa ndikaona ko uyu ndiye muyambutswi apa pane muyambutswi asi muyambutswi ari kubaya muyambutsi kana munhu ataura ari pamberi yemudzimuni ratakadziswa kuti tisayerure chedu toisa chipianiso. Hatitongere mbiri yemudzimu unoera. Kana anyepa zvichagadzirisana kumatare embiri yemudzimu unoera. Vapostori tisazofa takapindira kunhau dzemweya mutsvene. Tinoisa chipianiso. Kana atinyepera namwari wake vachapedzerana. Ndakazviona zvichiitika paridzi chinamata. Munhu akuti vanhu vauya navakutanga kuvaprofita nhamo dzaanga achivataurira vari munzira ndomusi wandakadzidza kuti izwi ratiri kufamba naro ratigere naro haridi kutambisirwa vapostori ndinotenda ana baba nanaamai kumhaka iwoyo ndinotenda kumbiri yemudzimu unoera inotichengeta vamwe tingadai takaparara kare pamwe tisina kumboonana sekuonana kwatiri kuita vamwe tingadai takatsisirwa nehondo dzakanga dzichiteerana nesu asi nezuva ranhasi muchinjikwa wati kutevera uri kutiyambudza uri kutichengeta chawakataura wakataura uchiti vapostori chamusingazive ndechekuti vazhinji 75% muri varwere kurwara kunosiyana saka zvamuri varwere zvinoitika muchinjikwa unenge uchikambura ropa ravo uchitipa zvishoma nezvishoma zvishoma nezvishoma zvishoma nezvishoma uchidzidziswa kunamata vamwe anoti pamwe anga atosarirwa nekuva diki diki muenzaniso wandakapiwa zvakanzi naye baba anofija chimbofunga kuti wanga uri kupiwa kunamba 3000 uko wafamba watopa namba wakutenda panamba 1 wobva waita zvawaita izvi
Zvakure vakati wakubva pawangu wakuenda panamba 1 wakuenda kuseri kwemutsara kukutogoyambudzwa. Saka tine basa vana baba, tine basa vana mai. Ndinotenda Muchinjikwa wakatiunganidza. Ndinotenda Mwari kumusoro kudenga vakaona zvakakodzera. Vafundisi vanga variko, vaprofita vanga variko, vainamata vakanga variko. Asi akaona zvakakodzera kuti atitumire mutumwa. Chipo chatigere nacho zuva ranhasi. Chandiri kuti tose ngatigonei kuteera mumatsimba. Tisamhanya, tisasara zvakanyanya. Chedu chiri kudiwa matunundu edu, nzeve dzedu, tsoka dzedu mukufamba. Tsoka hongu dzinoneta, tinoereswa tichifamba. Tinovarira tiri munzira. Asi matunundu edu, nzeve dzedu, tinzwe zviri kutaurwa. Kana tanzwa, tagara pasi tozeya. Mudzimu unoera uripo. Ishe pane nhau yataurwa inot. Saka, isu tagadzirira tazvipira kubasa iri. Chitipai hwaro hwemafambiro. Topi wa mafambiro. Vana baba nana mai ndinotenda. Kumaka wandaona wakutaura. Pamberi peuso wenyu. Dai Mwari atikomborera ndinotenda. Hareruya.